Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hei, hanzi naMama Muku ndakarohwa nemurume ndokusaka ndakatadza kuuploada mavideos in time. Ngativabatsireiwo kumana tichingovapawo support kuchannel yavo. To all the ladies, please just go and support her. Support your own fellow sister. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini nemunin'ina wangu takatengawo first UD track redu kuno kuSouth Africa, but it was a rigid track. Inini nemunin'ina wangu tose tainge tiri matrack driver. Takati tashanda tichibatsirana nevakadzi vedu ndokubva tazotenga track redu rekutanga. Then tainge tava kuda manje kuti tinge tichizoraisa imwe mari kuitira kuti tinge tichitenga zvekare rimwe track, because tainge takati kana tikatanga tatenga rekutanga then tozotenga rimwe manje, then tobva tazoita rimwe umwe noumwe zvake obva azoita track rake, asi rimwe reria ratinenge takatanga kutenga tiri pamwe chete rongoramba richingoshanda riri mukambani. So mukoma, I can say kuti we were doing this for about a year and a half. We were doing a lot of loads, but tainge tichingowana malocal loads across South Africa, but taiwanzo kuoperate from Gauteng tichienda kuMpumalanga. Saka takazungukaruka manje tava kutanga kuwana maloads ainge ari ekuMozambique. Kubva ipapo takabva taona kuti mari tainge tava kubata mari zveshuwa, tainge tobata mari tichiti load after load. Then inini manje ne brother yangu within a short period of time takatoona kutoti mari yatainge tava nayo it was far much better kuti tinge tichitenga track hombe. Zvino takazoti tazotaurirana noumwe muchinda uyo akatiudza kuti boss wake ainge achitengesa track, it was being used by that company. Takabva tazoenda kuya ndokubva tatenga track area. After tatenga track area ndo patakabva tatanga manje kutravela ndokubva taenda kuMozambique. So takazoti tichienda kuMozambique ndakanyatsokuona kuti varoi variko, because varoi I am sure kutoti vainge vatoona kutoti varume ava vatobudirira vasina kana kumboromba kana kuita sei. Ipapo mukoma, varoi ndo pavakabva vatanga kutishandisira mishonga yavo, because takati tiri munzira tichienda kuMozambique handizivi kuti track iri ratainge takatora pamurungu rakastaka how many times. Taingoti kungofamba track rastaka, kungofamba track rastaka. Takazoti tava muMozambique, then we had an accident apa tichiona vamwe vatainge tichishandidzana navo vainge vachita kupusha basa sebasa. Then there was this other trip when my young brother iye akazoenda ari oga kuMozambique. Inini I was sick at that time. Paakazodzoka manje ndo paakabva azondiudza kuti kunzvimbo kwacho ikoko kwaainge akaenda kunosiya load, hanzi ainge akaona umwe murume uyo ainge achitohaikawo motikari, then ndokubva azomisa track, ndokubva azopa that guy a lift. Saka mukuzonotaura murume uyu akabva azomuudza kuti iye ainge achirapa uye zvekare ainge achikwanisa kutibatsira, because my little brother akabva azoudza murume uya everything that was going on, everything that was going wrong with our track. Saka the next trip ndakabva ndati it is okay, taraone kuti mamwe mazi bad luck atiri kusangana nawo tikufanira kuti tinge tichimbonogezwa minyama mhani, but we did this without the knowledge of our wives, because takaziva kuti vanokwanisa kuzoramba. So takazoti taenda kuMozambique tiri tose, then takati tasvika kuMozambique kuya ndokubva tazoenda kumba kwen'anga iyaya, but takasiya track redu uko kwatainge tichifanira kuti tinge tichizoloda, because load yacho yainge ichitonzi yainge ichazotora almost a week. Saka takabva tazongoenda kumba kwen'anga iyaya. Then tichinosvika kumba kwen'anga iyaya takatoshamisika tichitosvika painge paine umwe mukadzi uyu ainge aine rimwe zibango remotikari achitoti ainge abva kuZim. Saka takabva tazoudzwa kuti mukadzi iyeye ainge auya kuzotora mushonga wekugadzira mheni. If there was anyone waainge anetsana naye kana achida aibva azongomushandisira mheni iyoyo. Mukoma, takabva tatoona kutoti zveshuwa n'anga iyi yairakidza kuti basa chairo yainge ichigona basa. Then it came time yekuti inini nemufana wangu tinge tichipindawo mumatare. Takazoti tapinda mumatare memya, then sekuru vaiva vakabva vazoti vainge vachikwanisa kutibatsira, but vakabva vati vakomana handikwanise kuti ndinge ndichikubatsirai, track racho risipo, rikufanira kuti ringe richiva pano paground, because ndikufanira kuti ndinge ndichishanda naro track renyu. Mukoma nashe
takabva tazodzokera but takaperekedzwa nevakomana vasekuru vacho because pamba pacho painge patori nemotikari dzakawanda. Takabva tadzokera kuya uko kwatainge tasiya takapaka truck redu. So takati tasvika kuya then ndokubva tazounhooka the truck from the trailer and we then drove, takango drive the horse only returning back kumba kweng'anga kuya. So mukoma takazoti tasvika pamba peng'anga netruck riya then ng'anga iya manje takabva tazoiona ichibuda mumba muya matainge tamboitira matare yainge yakabata kamwe kamwana, a newborn baby mukoma karusvava. Kamwana keke manje ndini ndakabva ndazotambidzwa kamwana kaya apa kainge kachichema sei but kainge kochema kachirakidza kuti kainge kava nenguva almost maybe a day or more than a day kachingochema because kainge kasisina kana simba. So ndakangokatora kamwana keke, hey but moyo wangu wainge worwadza ndichida kubvunza kuti mwana uyu ko amai vake varipi, but mfana wangu akabva azondikwenya akanditi Blaz, don't say anything. Mukoma ndakangotora kamwana keke then tikabva tazonzi inini I was supposed to stand on the right side and mfana wangu iye ainge achifanira kuti ange achizomira on the left side of the truck. So zvatainge takaita ndezvekuti tainge takamira takatarisana the fifth wheel pipe paunohaka the trailer ndo patainge takamira ipapo. Ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichiita sekunge ndinogamuchidza mfana wangu mwana, but ndakabva ndanzi mwana uyu ndaifanira kuti ndinge ndichimubata musoro wake, then ndikabva ndaita sekudaro ndokubva ndazosvitsa mfana wangu but iye akabva angobata makumbo, inini ndikabva ndanzi ndirambe ndakangobata musoro wemwana uya ndokubva ndaita saizvozvo. Koma takabva tanogadzika mwana uya pachififth wheel zvekuti mwana uyu akabva azara magrease, it was semi hot. Mwana uyu akabva atanga kuchema because ainge ava kunzwa sekunge ainge ava kutsva. Takabva tanzi tirambe takangomubata mwana uya, takaramba takangomubata mwana uya kuzonosvika ng'anga iya yapedza kukusha truck redu nemimwe mishonga, uye zvekare tikabva takushiwawo zvekare nemwana uya ndokubva azokushiwa nemishonga yacho iyoyo. Tapedza kudaro mukomanashi ndo pandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitora mwana uya ndobva ndaita wekungokandira pasi. Mukoma ipapo ndakabva ndati izvozvo handizvikwanise, ndichitanga kumeasure distance from on top of the fifth wheel to the ground. Ndingangoti it is about maybe almost 3 to 5 meters. Ndakabva ndati mwana iyeyu kana kuri kunzi ndikangomukandira pasi angapona mwana uyu. Ndikabva ndaramba, ndikabva ndaudzwa kuti kana kuri kunzi ndainge ndatadza kumukandira pasi mwana uyu zvainge zvichireva izvo kuti tainge tisingazokwanise kubatsirwa navo sekuru vaya. Saka mufana wangu iye akabva angotora mwana uya ndokubva atongomukandira pasi without even looking. Mwana uya ndokubva azongonhongwa akabva adzorerwa mudare ravo sekuru vaya, but I so hoped kuti maybe amai vake vainge varimo mudare macho imomo. So izvozvo zvakati zvapedza kuitwa ndopatakabva tazotorwa ndokubva tazoendeswa kune rumwe rukova ndokubva tazotanga kugezeswa. Takagezeswa nemishonga yakasiyana mikaka, mazai, ndokubva tadzokera zvekare kumba kweng'anga iyaya. So takati tasvika pamba peng'anga iyaya ndokubva tazonzi taifanira kuti tinge tichitenga jongwe. Saka ng'anga iya yakabva yazotitengesera jongwe rainge riri reblack. Saka jongwe iri takabva tazonzi taifanira kuti tinge tichienda pafront wheel of the truck tobva tanosungirira jongwe riya tainge takarisunga makumbo. Saka takabva tazopiwa tambo yainge yakati rebei ndokubva tazosungirira jongwe riya. Takati tapedza kusungirira jongwe riya ndokubva tazonzi tainge tapedza kuita miko dzacho. Mukoma jongwe riya rakabva ratongotsikwa nevhiri retruck, then tikabva tazonzi tinge tichizoburuka mutrack tobva tasunungura tambo yaya. Tikabva tazonzi tambo iyoyo taifanira kuti mukuzodriver tinge tichizongoirasa. So takabva tazoirasa tambo iyaya, then ndokubva tadzokera kuya tikabva tanohuka trailer redu, then tikamirira kuti tinge tichizolodhewa zvekare. Kubva ipapo mukoma patakazodzoka zvekare kuno kuSouth Africa neload takabva tatanga kuita mari. Takaita mari zvekuti takazongokaruka tatongopiwa contract. So contract iri ratakapiwa tainge tava kutopiwa imwe mari like in advance for the loads that we were not yet transporting. So this made it possible for me and my brother kuti tinge tichizo upgrade matrucks edu. Then one day to my surprise ndakabva ndazopfonderwa nemufana wangu achiita kucelebrate achindiudza iye kuti
private banker wake ainge amufonera about this other loan that we had once applied. So takabva tazoenda kubank kuya then bank rake rikabva razomuoffer like a huge loan, and we used that huge loan to purchase brand new trucks, and until right now tava nematrucks iwo anokwana kuita 21. They are still operating. Tisati tatenga matrucks iwawo ndini ndakazotanga kufirwa nemwana, and this is how I lost my child. Ndainge ndiine mwana wangu uyo ainge aine 3 years at that time. So panguva yacho iyoyo ndainge ndichangobva mukutengera mukadzi wangu motikari. Mukadzi wangu akati aenda kumusha, ndo pandakazofonerwa nerimwe zuva ndichiudzwa kuti hanzi mwana ainge ari muchipatara. Zvakaitika hanzi mwana uyu ainge achitamba nevamwe vake vari pazasi pemotikari. Then amene kuti chii chakaitika, iwo vanototi hanzi vakatosiya handbrake iri on, but handbrake iyi it just went loose. Motikari ndokutokunguruka. Yakunguruka haina kana kumboenda kure, yakangotsika mwana wangu chete ikabva yatomira. Saka mwana wangu uyu akabva atsikwa gumbo rake rekuleft. Then mwana wangu was rushed to the hospital. Unfortunately, my child passed away. Then in the following year, then mukadzi wemunengena wangu ainge aine pamoviri. At that time ainge atova 8 months pregnant. Ndo pandakabva ndazongozwa zvichinzi ndikutoendesa amainini venyu kuchipatara. Ndokubva ndaendawo kuchipatara kuya nemukadzi wangu. So she then had a stillborn baby, but mwana wacho ainge asingatarisiki. Ine handida kana kumboda kumuona, but mukadzi wangu akangobudamo achiti mwana wacho haatarisiki, hanzi ainge achita kunge chimwe chimuka. So mukomanashi inini nemufana wangu ndo zvatakaita izvi. Vedare zvakangoma hazvo vedu asi ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ko izvo zvivindi akomana zvivindi zvekuti munonzi torai mwana mumuisa pamusoro perori, kana mamuisa pamusoro perori mobva manzi chimukandirai pasi. Asi hanzi namukoma vedu ava anzi ndakanzwa ndichitya ndikabva ndazoti kumuning'ina wangu iye ange achikandira mwana uyu pasi. Saka muning'ina hanzi akabva angotora mwana uya ndokubva atokandira mwana uya pasi. Pakaipa zvimwe kuda mwana uyu ainge akatokidnepiwa zvake. Pamwe after that akabva atochekeretswa maparts ake akatoshandiswa painge poromba vamwewo. Rekedza iti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Pandainge ndiine 15 years ndakabva ndazotorwa ndikabva ndazotanga kugara nasisi wangu muHarare. Pose apa ndainge ndichigara kumusha. Saka ndainge ndava nomumwe musoja wandainge ndichidanana naye. Musoja uyu ainge ava kutotambudza mhuri yake nekuda kwangu. Saka mushure mekunge amai vangu vazonzwa kuti ndainge ndakamborowa nemukadzi wemusoja wacho iye, vakabva vati ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichimbouya kuHarare. Ndikabva ndatanga kugara nasisi. Saka ndakabva ndatotanga kutodzidza muHarare. Zvadaro ndakabva ndazotanga kuwirirana nomumwe musikana ainge aine musikanzwa. Saka pamba pavo painge pachiitwa zvoun'anga. Nanhasi uno vanhu vazhinji vanoita madina party emanjuzi, vanotoenda pamba pavo ipapo. Saka ivo sisi vangu manje vaingogara vari munhu uya kuti vanenge vachingotuka vamukuru zvaiva zviri zvinhu zvainge zvichindibohwa. So ndakazoti ndakavatarisa ndikabva ndaona kutoti vainge vari munhu ainge atori bho wekutoti ndaikwanisa kutoroorwa naye. Ndakabva ndazotaura nefriend yangu, but it was just like a fantasy, a daydream yekuti ndaiti kana ndakarara paya ndobva ndatanga kuimagine vachindiromance vachiita sei. So I took it even further and I told my friend about my fantasy. Akabva ati haisi nyaya. Saka akazonditi amai vake vainge vati ndinge ndichizosvika kumba kwavo. Saka ndakabva ndazonyepera sisi ndikati ndainge ndichimboenda kunoita homework. Ndokubva ndazoenda kuya ndikabva ndazopinzwa mumatare acho. Zvimwe zvacho zvandakaitiswa honestly mukoma I don't even remember, but ndakangopiwa umwe mushonga ndikabva ndanzi mushonga iwoyo mushure mekunge ndabikira ivo bamukuru ndaifanira kuvapa umwe zvekare nasisi vangu ndaifanira kuvapa wavo mushonga. So they used to eat together, but on that day I served them in different plates. Ndikabva ndazoendesa chikafu chiya vose vari vaviri vakabva vadya. So it seemed as if uya wandakapa bamukuru wainge uri wekuti vange vachizotanga kundicheka. Then kuna sisi vangu vakabva vazotanga kupenga. Sisi vangu vakapenga for a very long time, but vaitoti like
mukupenga kwavo vaitoziva zvavainge vachiita, and most of the times vaingondinongedzera paya pavanenge vava kutanga kupenga kubva vangondinongedzera, but vanhu vainge vasinganzwisise kuti why sisi vainge vachindinongedzera like that. Saka sisi vangu vakazoti one day vakangobuda pamba vachimhanya, saka nesuwo tainge taneta nekungoramba tichingovabata sisi. Saka on that day pavakangotaimira vakaona kuti no one was watching here, vakatoita sekunge munhu ainge ava normal, vakabva vatotora badzi ravo vakabva vatotanga kutosakura payadi pavo ndokubva vanzvenga. Saka vakangoti vachingobuda panze vachitanga kumhanya ndobva vakabva vazorohwa nemotikari. Sisi vakabva vatongofira paspoti paya. So mukomana mushure mekunge sisi vashayika already, inini nemurume wavo tainge tava kutosangana pabonde, and I was suspecting kuti I was pregnant, but after sisi vashayika, that was when I realized kuti I was already pregnant. Zvadaro mukoma ivo vakabva vazongoenda vakabva vazongonokumbirawo kuhama dzangu as if ndainge ndichingofanira kuti ndinge ndichingoita chimutsamafiwa, but already tsoro dzedu tainge takatodzitamba kudhara tiri vaviri. So then the family allowed, but vakabva vati taifanira kuti tinge tichitora at least about 6 months tisati tatanga kurara tose, but dzainge dzitongori nhema mukoma. Ivo vaipota vachiuya kumusha, then tobva tasangana zvedu tobva taita bonde. Saka vanhu pavakazozviona kuti ndainge ndava nepamoviri vakabva vati uyu ngaende kumurume wake, ndokubva ndazodzoka kuHarare. Then I started staying with my husband's sister. So mukoma zvakazoitika nezvekudai, so ndakabva ndazotanga kuti pose pandinenge ndichifamba ndaimhanyiswa nemapenzi, kumhanyiswa mukoma nemapenzi, zvekuti benzi racho rinenge richikumhanyisa rinenge richitoda kana kutokuuraya. Saka ndakabva ndazodzokera kuna gogo vaya amai vefriend yangu vainge vakambondibatsira. Saka ivo vakabva vati ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichirara nebenzi, because zvainge zvichikonzeresa kuti mapenzi awo aipota achindimhanyisa yainge iri nhau yekuti vainge vari sisi vangu, saka vainge vachifanira kuti vange vachitsipikiwa. Saka uku ndokutsipika kwacho kwatakaita ivo sisi vangu. Musi wacho iwoyo mukomanachi ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda musango. Saka ndakati ndaenda musango muyama ndikabva ndanzi ndinge ndichichera gomba. Kana ndachera gomba ndobva ndaitira tsvina yangu. Mangwana acho ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokera paya pandainge ndakaitira tsvina. Saka kuti tinge tichiona kuti ndainge ndakwanisa kutsipika mweya wavo sisi, ndaifanira kuzoona tsvina yaya yakafushirwa. But ndisati ndaenda kunoitira tsvina musango ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichirara nebenzi. Mukoma ndo zvakabva zvaitika ipapo. Vakabva vazounza umwe murume ainge achitopenga, ainge akaunzwawo nehama dzake, tikabva tatopiwa room. Murume uya ndokubva atorara neni. Mushure mekunge arara neni ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndisati ndageza ndinge ndichienda musango. Ndikabva ndaenda musango muya ndokubva ndachera gomba rangu, ndikabva ndaita tsvina ndokubva ndasiya, ndikabva ndadzokera kumba. Mangwana acho makuseni ndakatobuda murume wangu asati atomboenda kubasa, ndokubva ndaenda kusango kuya ndikabva ndatoona kuti ingawani tsvina yaya gomba racho rainge rakatofushirwa. Ndobva ndadzokera kune n'anga iyaya ikabva yazondiudza kuti ndainge ndatogona kutotsipika mweya wasisi vangu. Saka ndokutsipika kwandakaita mweya wavo. So ndakati ndavatsipika manje, murume wangu ndiye akabva azotanga kuona chipoko chavo sisi. Saka ndakabva ndazodzokera kwavari gogo vaya, vakabva vanditi zvainge zvisinganetsi, taifanira kuti tinge tichingoita the same process. Naiyewo murume wangu aifanira kuti ange achinoitira tsvina musango obva arara zvekare nebenzi. But ndo pandakabva ndazovadyisa ipapo bamukuru, because ndainge ndichida kuti vange vachizoteerera zvose zvandainge ndichazovaudza, because it was very hard kuti ungoudza murume kuti tiri kufanira kuti tinge tichidai. Saka ndakatya kuti anokwanisa kuzondibvunza kuti ko why uri kuda kuti ndinge ndichiita zvinhu zvakadaro. Ndakabva ndapiwa mushonga wekuti ndinge ndichimudyisa, ndobva ndamudyisa paya. Zveshuwa ndakati ndapedza kumudyisa munhu wangu ndobva ndatoenda naye kumba kwagogo vaya. So takabva tangoita mhiko seidzo dzandainge ndakamboita ndiri ndoga, but ndakatomubatsira tikatoenda tese kusango. Zvekare naiyewo ndakazotomutsvakira benzi iri mukoma, ndakatouya naro pamba akatorara naro. Mushure mekunge arara nebenzi reriya, then ndokubva ndazoridzinga
benzi riya. Kubva ipapo mukoma ndingangoti ndakazongochiona chipoko chasisi ka1 day ndakangoti ndichitongobuda pamba ndichida kuenda kutown, ainge ari makuseniseni. Ndakabva ndavaona sisi vainge vakagara palon, vakangonditarisa ndokubva vatodisappear. Kubva ipapo handina kana kumbogara ndakazovaona. Nemurume wangu takazotozvara vana vedu vatokura. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa.